Muri kumativi mana enyika, kwete nyika yedu yeZimbabwe chete, asi pasi rose. Tinosangana zvakare pamuteuro wedu wamadekwana wemusi wesvondo. Ava madekwana, nhasi tikuda kutaura pamusoro pavakadzi vaviri vakanga vasina kukwana. Kana vakanga vasina kukwana, vakanga vakashota, tingati vanotoda kupamhidzirwa kuti vakwane. Patakapedzisira kutaura, takaona mufananidzo wengirozi yakanga yakagara padombo ichikurukura navakadzi vakanga vauya kubwiro raIshe wedu Jesu Kristu kuti vazoona kana kuzodza Ishe wedu Jesu Kristu. Yakanga iri tsika yavo, tsika yatinayo yekuti kana munhu afa tinomuzodza tisati tamuviga. Isu zvatinoisa pasi pevhu, ivo havaise pasi, vanoisa mukabineti, vanoisa tingaiti ininga here kana kuti kevhu, ndo mavanoisa. Asi bwiro hunenge hwakatogadzirwa namachizera nenyundo, vachivaka bwiro hwekuti varongedze wakafa wavo. Shure kwekufa kwake, Ishe wedu Jesu Kristu aroverwa pamuchinjikwa, wakaiswa mubwiro. Varume vakanga varipo vabata basa iri ndiNikodhimo naJosefa, zvikanzi vakanoisa mubwiro mani? MaJosefa. Bwiro bwakanga buri butsva, zvireva kuti pakanga pasati pava nemunhu akambenge avigwa imomo. Asi nomusi wesvondo mangwanani, vakadzi ava vachimuka vachienda kunotarisa, vakaona bwiro bwakashama, zvikanzi vakazoona ngirozi yakagara padombo. Zvimwe zvese zvatingataure zvaanhoroondo. Tiri kutangira ipapo, vakadzi nengirozi. Vakadzi vakanga vasina kukwana, vakatarisana nengirozi. Ko, kumboti ngirozi yakagara padombo zvinoreveiko? Ngirozi inomirira shoko rinobva kudenga, nokuti ngirozi mutumwa. Mutumwa akaita sei? Semuprofita. Kazhinji Mwari vanotaurira munzeve dzavaprofita. Vaprofita vanozotiudza isusu. Asi idzi dzakanga riri ngirozi. Ngirozi itsvene, tinofanirwa kuiona setsvene. Saka yakauya neshoko tsvene, risina kutomboti muprofita ambofunge chii, ambogeza muviri here, amboshevha ndebvu here, zuda rake amboripara here, akazouya akazotitaurira shoko. Shoko rakauya kubva kudenga nengirozi, rakakwana. Naizvozvo ishoko razvokwadi. Kodombo raakagara, iyo ngirozi yacho yakagara padombo, zvichireveiko? Tinonzwa dombo kuti kutenda. Ndikape mufananidzo wekuti makaenda pana Mateo 16 verse 8, pano tinonzwa Ishe wedu achitaura kuti iwe ndiwe Pita, paruware urwu ndichavakira kereke yangu, uyezve masimba owakaipa eGehena haangarikunde. Zvikanzi kereke haingakundwe nekuti idombo. Imi makambopuwawo mufananidzo wekuti weimba yakavakirwa padombo, paruware naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi imba yakasimba kupfuura imba yakavakirwa pajecha. Uku naizvozvo ngirozi nedombo, kutenda kwazvokwadi. Shoko rengirozi rakasimba. Makaenda kuna vaHebheru wepiri, kubva vhesi yekutanga kusvikira pavhesi yeshanu, munonzwa zvichinzi shoko rakauya nengirozi. Pavhesi 2 zvonzi shoko rengirozi rakanga rakasimba. Todzokera pavhesi 1 zvinonzi tinofanirwa kuriteerera zvikuru. Zvichireva kuti tinofanirwa kuriteerera carefully.
tichitsvaga kunzwisisa. Mukudzidzisana kwedu kwapera takataura kuti kunzwisisa kunouya nei? Nemweya mutsvene. Nyangwe takanzwa shoko rabva kungirozi rakapinda munzeve dzedu, kana pasina mweya mutsvene unodudzira shoko iroro, hakuna zvatinenge taita. Tinofanirwa kuve nehanya noruponeso rwedu. Tichiripo pana Hebrew 2 verse 1 to 5. Zvikanzi zvatakaponeswa, tashambwa neropa, taita sei? Tacheneswa, tanatswa. Asi kunatswa uku hakuna kukwana, kunoda kusimbiswa neshoko rakabva kudenga. Asi makaenda pavhesi 3 yavaHebheru, muchanzwa zvichinzi shoko rakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu riri pamusoro perakataurwa navatumwa. Muri kupanzwa? Ndo pandati paya tingaisirwe munzeve dzedu shoko raita sei? Rabva nengirozi kudenga. Asi kana pasina dudziro yemweya hatichaziva. Nekuti nyangwe vaIsraeri pavakanga vakapuhwa murayiro, Mwari achitoti uku ndiko kururama kwavo kwakanga kusina kukwana. Vaingoitawo sevanhu vasinganzwisise nokupenga kwavo. Ndizvo zvatinongoitawo. Tozoda Ishe mweya mutsvene kuti atitsanangurire shoko iri. Naizvozvo kana shoko raIshe wedu Jesu Kristu, dzokera pavhesi 3 yavaHebheru, inotitaurirawo kuti shoko rakataurwa naIshe riri pamusoro pevadzidzi. Ko, vadzidzi vanenge vachimirire chiko? Andika ndo kereke dzacho, nekuti vakadzidza vose panani? Pana Ishe. Asi boka pakarohwa mufudzi, boka rikapararira, pakavambwa kereke dzakasiyana, zvichienderana nei? Nokuparidza kwavo, nokudzidzisa kwavo. Zvinotisvitsawo pane vakadzi vasina kukwana. Nyangwe vakadzi ava vakaudzwa shoko navadzidzi vakanga vasina kukwana. Vaitoda kupamhidzirwa pavakatenda napo. Imi munoziva zvavakaita. Ishe Jesu Kristu anga vataurira kuti handei tonosangana kugarere. Asi vakanotsvaga Ishe wedu Jesu Kristu kuguva. Kutenda kwavo kwaitovaudza kuti Ishe wedu afa, hatisisina mutungamiri. Kutenda ikoko kuri mukati mevazhinji vari pasi pano, vanototi Jesu akafa, akavigwa. Vakazokonfyuzwawo nemajuta. Majuta anenge achitotaura kuti aiwa, titoona mabhonzo ake kuningiriko, pane patakaisa. Wakaipa aiuya pakupindira kwokutenda kusina kukwana kuyakwe. Nekuti kusvika pachinhano ichochi chekuti vakadzi vakaenda kubwiro navadzidzi vose, kutenda kwavo kwakanga kusati kwakwana. Tadarozvo shoko rakataurwa navadzidzi tinofanirwa kuriteerera. Handisi kuti musaverenge vaKorinde, musaverenge vaRoma, musaverenge mabasa, musaverenge ana Johane tsamba dzavo dzavakanyora, kwete, dziverengei. Asi pane zvamunofanirwa kuita kana maverenga. Munoda mwoyo inenge ivhu rakanaka. Mwoyo inenge ivhu rakanaka yaiwanikwa kune vanhu vainzi vaBheria. Mukatarisa kuna chapter 16-17 yamabasa, inotaura pamusoro pezvaiitwa navaBheria kana vanzwa shoko. Zvikanzi vaenda vachinopenengura magwaro, vachida kuona kuti zvinhu zvataurwa nomuparidzi uyu, zvinhu zvataurwa zvatanzwa izvi, ichokwadi here? Isusu takangotenda setisina mabhaibheri, setisina murau, setisina Jesu, tichingonzwa vaparidzi vachitaura mukereke medu. Musazoshamisika. Moona nzira yakananga kuhell, kugehena, muchinzi kwenyu ndeuku.
nekuti munenge musina kuita sei? Kubatisisa pakutenda kwenyu. Nyangwe shoko ravadzidzi rakanaka, haringave pamusoro peshoko rakataurwa naIshe. Uyezve shoko rakataurwa naIshe rinobuditsa chiedza pashoko rakataurwa navatumwa. Rinobuditsa chiedza chemurau. Tinozviona pana Johani 4, Ishe wedu Jesu Kristu paakaonekwa navadzidzi achitaura nemukadzi, vakashama kuti anotaura naye chii. Asi tinozwa kubva pavhesi 21 zvichitaurwa zvinonzi naIshe vaiti, Baba vanotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi, kwete paJerusarema kana pagomo rainamatira vanhu. Munozoverenga mega Johani Gospera, vhangeri raJohani, rinonzi vhangeri raIshe wedu Jesu Kristu rakanyorwa naJohani, chitsauko chechina kubva pavhesi 21 kusvika pavhesi 25. Ko ikoko kuti Jerusarema nokuti gomo zvinoreve chipo? Jerusarema mungamurinzwisisa, asi pagomo apa zvinoreva tsika dzamadzibaba, murau wamadzibaba nekutenda kwataita, zvinhu zvatinosangana nazvo, shoko ratinenge tanzwa naIshe wedu Jesu Kristu. Dzimwe nguva vamwe venyu vanosimbira kune tsika dzamadzibaba, vamwe ndo vanosimbira kunani naIshe wedu Jesu Kristu, asi kune vamwe vanosimbira kuJerusarema. Jerusarema zvichireve chiki? Maketekism. Mumakereke enyu mune matsika enyu amunoita namafambiro amunoitira zvinhu zvenyu. Nguva zhinji munopesera masimbira kune zvinenge zvakanyorwa pamusoro petsika dzekereke, muchisiya zvakanyorwa mushoko raMwari, muchisiya zvakanyorwa mubwiro bwaJesu Ishe wedu Jesu Kristu. Nedzimwe nguva tsika idzodzo hadzienderane nemurau yaMwari. Tikatiwezve nyangwe pagomo rino zvichireva tsika dzamadzibaba enyu, vakanga vane kuitawo kwavo pakusanzwisisa kwavo. Asi Ishe wedu anotaura kuti Baba mweya, naizvozvo vanotsvagawo vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Saka zivai kuti zvokwadi inoramba rakasimbira painzwi rakabva nengirozi kudenga, nyangwe zvedu takanga tisingarinzwisise. Ishe wedu Jesu Kristu anotiwo pana Johani 17 verse 18 to 18, shoko renyu izvokwadi. Amen. Shoko renyu izvokwadi. Shoko renyu izvokwadi. Tinoriwana pana Johani chitsauko 17 verse 18 to 18, pavhangeri yakanyorwa naJohani. Pavhesi 18 achiti, Mwari Baba ndava kuuya kwamuri, asi rufaro ndinosiyira ava vadzidzi vari kusara pasi pano. Zvikanzi nyangwe vachivengwa nenyika, vapei mufaro. Zvikanzi handisi kureva kuti muvabuditsei munyika ino yavanovengwa vari mairi, asi vachengetedzei kubva kune wakaipa. Shoko razvokwadi rinotichengetedza kubva kune wakaipa. Hakuzi kuti hatichaona nhamo, asi kutenda kwedu kunosaramba kwakaita sei? Kwakachengetedzwa. Hatizununguki pakutenda. Maimbonzwa kunzi paitika matribulations, muchiona kupiswa kwavanhu, muchiona kuurawa kwavanhu, nana Pauro vachivakakatira, vachinovatongera rufu, vachiurawa. Uku kwanga kuri kutenda kwenyama kwatainzwawo, asi pane kumwe kutenda kwekuti zvinenge zvida kunangana nekutenda kuri mukati kweshoko, kuti usazunungutswe pane zvawakabatira pazviri zvazvokwadi. Ndo zvikunzi naIshe wedu Jesu Kristu zvinoda kuchengetedzwa izvozvo, ndiwo mufaro wedu. Satani chine manenji chingaedze zvakasiyana siyana,
chingakutemera nyora, chingakuita sei, chingangokuisa mugehena nekukubuditsa, asi iwe unoramba uri pana Ishe wedu Jesu Kristu. Vanotozonzwa uri mugehena imomo uchiimba nzimbo dzekurumbidza Mwari Baba, chiedza chichibaka mukati merima. Jesu Kristu anoendera mberi pavhesi 17 achiti, vanatsei muzvokwadi nokuti shoko renyu izvokwadi. Ndinozvinatsa ini kuti naivo vanatswewo muzvokwadi yenyu. Naizvozvo kungoverenga vadzidzi chete nekereke dzavaishanyira hazvireve kuti mava pachokwadi. Pane nzira yamunofanirwa kufamba nayo inotangira ipapo pamakereke, nekuti kereke dziri mubhaibheri dzangofanana nekereke yenyu iri kuMbare, kana iri kwaMachipisa, kana iri kwaMutoko. Asi zvinoda kuti kana maparidzirwa mopinda mushoko raIshe wedu Jesu Kristu, mobva pashoko renyu raIshe wedu Jesu Kristu muchinanganisa nemurava, nekuti Jesu ndiye anobuditsa chokwadi pamusoro pemurava. Murava hauna kushata, mutsvene, wakanaka, wakarurama. Mungazoziva sei chokwadi? Nomuti unokwanisa kutadza kuona kuti Jesu zvaataura izvi zvabva papi. Naizvozvo zvinhu zvose zvakabatira pamurau wakauya nengirozi. Mumakereke enyu hamuna chokwadi, asi chose chawanzwa kuvadzidzi uchienzanisa nemashoko anotaurwa naIshe Jesu kumavhangeri mana aya anoti Johani, Mateo, Ruka naMarko, asi uchizofanirwa kupedzisera nomurau kuti unzi waziva zvokwadi, nokuti Jesu wakataura chokwadi pamusoro pemurau, sezvatakanzwa mukadzi achitaura pana Johani 4:25. Johani watambike chiverenga chitsauko chechina, zvichinzi, ndinoziva kuti Mesiya achauya, uyo achaisa zvinhu zvose pachena, tinzwisise. Zvichireva kuti Mesiya aiuya kuzotsanangura nekutaura zvokwadi inobva pamurau. Jesu pavhesi 26 anopindura achiti, ndini Mesiya anotaura newe, ndini Mesiya ari kukuzivisa zvinhu izvi. Aiwa hama dzangu, nemashoko iwawo mashoma, kwanhasi togumira ipapo tichiona kukwaniswa kwevakadzi vakanga vasina kukwana. Murare zvakanaka, muve nevhiki pamberi penyu rakanakisa, kumishando yenyu, kuzvikoro kwenyu, kumabhindauko yenyu, kumitambo yenyu. Mwari akuropafadzei. Amen and amen.